Zimbabwe Vice President Chiwenga left the National Heroes Acre in Harare on Monday to loud, sustained cheers from supporters, in a sense reflecting the heightened political climate in the country. Sarabina mashoko budanyo kwa pangwa nchini kwa vipi Chiwenga as he left the Heroes Acre yesterday on Monday. Aiwa kwa akuzi kufarikwa nevani ikoko. Zvakaita kuti even state media yakatotadza kutomufyuma nekuposta mavideos aVP Chiwenga zvinozoratidza kuti kune vanhu vachiri kufarira VP. And panguva ino vinyazoonekwa kunzi people they are proud of him. They know kuti ndiye munhu akamira pachokwadi. Ndobva subscribe or like on the bell icon. According to Takabatana Daily, anobudanyira achiti the reaction largely from ruling ZANU-PF supporters attending the burial of national heroes comes as the tensions grow over President Mnangagwa's push to unconstitutionally extend his term in office. The state ceremony drew senior government officials and party loyalists, but the crowd's response to Chiwenga as he departed adds to the focus on Zimbabwe's evolving leadership dynamics. Doma developments are kuda pangweno unokonza aiwa VP Chiwenga ofariwa nevanhu aiwa zvinoyasoonekwa kunzi even ne zvigananda panguva ino zviritori shocked kuti generally vane support yakadai. Vina comment section medu zvafungura enyu muri kundipa pamusoro pechitiko ichi. Don't subscribe or like, continue to turn the bell icon.